Welcome to Zim Celebrity TV patinenge tichikupai mabhazi ecross border. Iri bhazi rinonzi Chamboko Deluxe Coaches bhazi manyama, bhazi rinenge richibva kuSouth Africa kuCape Town rakananga kuZimbabwe kuHarare, of which aya mabhazi aya anoda long distance. Ndo mabhazi chaiwo chaiwo, ndo mabhazi manyama. Kana muchivada munovabata paFacebook kana kuti munovabata paTikTok. Bhazi manyama. Nyange zvaro rakatakura mukwende wetroller asi ndowe size rinenge richisvinzwa. Zvidi zvimabhazi zvimwe zvinongotengwa nevanhu, chaunongoona kuti chibhazi chiri kutoremerwa ichi, apa imi munochitora mobva machipa zitrollers mukwende. But manje iri bhazi manyama, mabhazi anofamba on time, anofamba nenguva. You won't go wrong on these buses. Musanyanyo kufarira kukwira mabhazi amusingazivi, asi bhazi nyange riri itsva zvaro asi muchiona kuti aya mataipi emabhazi anokwirika number one. Vanhu vari kuchema too much nemabhazi avasingazivi. Thank you so much.